mufaro kwamuri. Ndakamira pano ndiri mai vomushakabvu. Nowandi wandasvitsa panharaunda pano nonzi Morgan Gogoso. Ndoda kutenda zvikuru sei pana Ashton nowandi shamwari yomwana wangu. Vakabatana namafriends ake kugwerengedza mari yokuti mutumbi womwana wangu kwase kusumuka kubva kuSouth Africa. Ndaya ndisina fungidziro yokuti mutumbi womwana wangu kwasa kufamba kutekaira kusvika mukati menyika ino ichiberekererwa. Ndinotenda Ashton namai vake vakamira somukono wehondo hwehwai. Vakakwasa kususukidza mutumbi womwana wangu. Kunyange pakazoitika zvakazoitikawo pakati mutumbi ukadarikidzwa ukaoneswa kuHarare. Zvisinei ndinovatinda ndovakumbikidzana nokusingaperi ndinotenda zvikuru. Ndizotenda mai vedu Fatuma Piri. Vanovandu vakandibatsirawo samai vakaita guru rokurera ndivo vana mai vangu vakandibereka vana Mapiri vakamira neni kutanga kwazvakaita zvakatangira kuground. Ndakanga ndida kutamba kuground but vamai vachindiseka vachinoenda kunonyipuka kuground mwana ari mumochari kuenda konyipuka kuground. Ndakanga ndiziva zvandakanga ndinyipukira ndopakatangira rubatsiro rwangu ndotenda netball team yemodi 2 muno Mandava ndomakatangira kubva madhora achibva kuground achiuya kuno mari imwe ikagwerengedzawo muno modi 2 munharaunda mandinogara muno ndomakabva imwe mwari kuti tibatanidze tikwanise kudii kuwana mari kunobhadhara kumocha 200 years. Ndichizotenda nababa vani Leopold mudisi vakatipa $100 ikakwana kuti mari kwanosvika 200 years. Ndinotenda utekwatekwaihwo ndakafamba nahwo kunyanya kuburikidza samai vanobereka vakava neguru rokurera nokuti mai vakapinda vakanzwa pain yandakanzwa kuti bara mwana wangu saka vakamira neni. Kechitatu ndizotenda chifambiso chamunoona chimira apa ichi ndivadhumisani Mahwite Dimension Mahwite MP Zvishavane ngezi ndovakandifundira kuHarare ndikanosangana nawo parengi nhasi ndikatora hanzvadzi dzangu dzamunoona idzi ava ndivapiri German vamunoona vakamira apa ndova ndafamba nawo kamuchetina zvanzi yangu ava ndivamutembo wositemba indidhuve unova mutupo womwana wangu ndova ndafamba nawo ndibva kuHarare handina kuhwazhara hama dzaMwari ndafamba ndichirya nokumwa ndova nditekaidza kusvika pano ndinovakudza zvikuru vaDimension Mahwite ndovakandipa chifambiso chokuti mwana wangu ave kuzorara panharaunda pano. Nditendazve imwe venetball team vasikana ndimakatanga kuda kuti ndikwanise kuwana matangiro okupema muchifamba muchipema maitukwa ini makaudza mashoko anogozha but makaramba makabata kamupendero makatema neni kuratidza kuti pain yandagawa ndizvara mogero wadaisambonga nemakazvinzwawo. Ndinokutenda netball team yewadi 2 newadi 2 yose vanakabara naamai vakakwanisa kutandaudza ruoko rwavo kunyange zvairema maifamba muchitukwa but vana baba nanamai zvinoudza kuti kana pachinzi pane family planning panenge pana baba namai tiri 2 handitika ndinokutenda kusvika nekusingabvuni. Ndizotendazve hanzvadzi yangu yamunani pano iyi ndoda kugona kupa kwendinotevera vana mai libha ndovandafamba naisva kuHarare anhu achandavona ndasvika ndikaburuka panenge zvakanaka ndafamba nomweya kune vasara zvinoudza kuti manga muneni pamweya tichifamba ndokusaka ndakwanisa kususukidza hondo hweyangu iyi kasvika panyika ine ichiberekerera zvinondifadza zvikuru ndinotenda.
Mumbaba buyevo pamusoroi vakansela nachifu nedzimwe hama dzose dziri pano nevabati vebasa romweya nevaridzi vemota vakatibetsera kutakura mutumbi wamogeni. Ndinoda kukutendai nerudo gwenyu rwamonditira kundichengeta muzukuru wangu. Saka tichibvapo ipapo tisati tanyanya kuenda kure zvatava kuita takuita masipichi ndina kabata bepa. Saka tinokumbira mai vomufi vatipewo mashoko rugare. Ndinotenda nokuisa kwamai tinokundavira vamene pashoko randataura. Pamusoro yamadzikiwa, pamusoro yavadikani, pamusoro yeutekwa chekwakuso huri pano, moremekedza. Ini ndini mai vomunhu. Ndinokutenda hama dzangu nekuti vakanira kwamaita. Zvinoda kuti mukugarisana tinenge tachifambidzana zvakanaka makufanana zvakanaka hama dzamwari. Nokutenda yakatatu kasingagumi. Chokutanga ndotenda kubva kwazvakatangira. Kusati Africa ndotina mafriends emwana wangu. Kunyanya Ashton namai vake. Ndovakakwanisa kufamba nokususukidza mutumbi womwana wangu. Vakachinjwa chiswa mochari tsva kuna undertaker. Kuti azosvikwanisa zvekusumuka kuuya kuno. Imari yakavhenekedzwa namafriends. Kana tichigara mukurarama ivana vamwe vakonofambidzana vanobvisana navo. Ndovakatekedza mutumbi womwanakomana wangu. Kunyange wakazotevhekwa dzimutova pakati wozoindawo kuHarare. But mwanakomana kwanga sumuka mune zvakanaka. Mari yakabva kuna vamwe vake. Ndinotenda vanhu vekusouth Africa kuti pandotaura pari zvino izvozvi mukavasenderapo kuti mai vomushaka kubva kutenda. Kechipiri ndizotenda ndotanga kutenda netball team yemunomwata team ndokwatakugira vambaindiseka vachiti unoenda kunotanyikwa kubhora kunotanyikwa kubhora mwana kumota ndainotanyikira zvendaiziva kubhora bhora rakatanga kubuda kubva pana mai maike vasikana vebhora sumukai nokutenda kusingaperi namai Fatuma Pili ndovakatanga kuda kutaura makamira neni makafamba asi makatukwa namashoko anogwadza kuti ihurere zhara rotsvaka mari yokupemha rokuti rivhe mwana ukanguravigwa kare kuHarare but in the mighty name of Jesus mwana ndanowakari mutakura kuHarare nhasi uri mumba wetekana. Chechitatu ndotenda kutepa-tepa pabande repoldi mudisi vakawedzera mari yokuhwerekesa pamwe chete nedanga bviswa mwadi 2 yakabatanza 200 US ndakakwira naye kuenda kuHarare. Ndona ndotenda ndikoda pano mwandasiya kechitatu ndinotenda bango redu vhire mota noona iyo inomwana wehwakwa iyo yakaonekwa navokumfula wokumagudhube mota iyoyo ndakaipiwa namadhumezheni mahwite randakauya naro rakasenga mwanakomana vete mumba ekupesa izotenda jamani vavoona vane kuzipese vakamirapo novavachitinya marimba ndakauya nawa novatenda nokuda kwokuti chii mwana wanzadziya vadhumi mahwite ndova ndakafamba navo navamwe vavo ava vari kutora mafotos avo ndakafamba tidla ndokumwa ndakatosvika panozoro ndakadhakwa pana ndakaparara ndakazvibrostresa ndakansela waido munomwadi 2 vataruvingi Patrick Taruvinga
vaisavozvo vaisawo mumakuseri kuti tikwanise kudi kubatanidza batanidza kuti tiwane vokudya nokumwa nhai saka ndinotenda anditiwoinoti murambe makadero vakadipa nyange makanyewa mukareva mukadipa ti makaramba makamira sekukono hudo vana vamwari tichibva ipapo pamashoko atinotaura zvomanene sadza redu richifata huchidino huchibva tichigotsenga zvakanaka nhai tinokumbira baba vomufi vatipevo mashoko ndinotenda baba munogona kuvabetseravo kana vachigona kutaura vakamiravo muzukuru nokwanisa vataure ndigaiva mirigwe nomuzukuru wavo ndinotenda Vamsoroi vanoremekedzwa vese kansela baba nemutundi wabamini vangu kuharare vana mbuya nasekuru vekunoberekwa mogeni ndava kutendai zvikuru nebasa ramabasa panzvimbo ino tine urombo zvikuru indakamirira Murehwa kuboza zvizhinji handingagoni kutsanangurirai pano zvasaka munge muchiremerwa nebasa muri mega asi ndoda kutenda rudo rwenyu kuti hamuna kusiya basa iri mukarinyarara mukarisiya rakadaro asi makaita rudo rwenyu rwese rwamunogona kuti vamunini vangu mogeni vange vachisvika pano uyezve tinge tichigona kuvachengeta ini ndini mumwe chete ari pano pakuboza nababa vamogeni avo vagerapo vakura ndava nemakore anosvika 2 kana 3 ndasangana navo kuno kuzvishavane hakuna vamwe vazhinji vakakuboza vari kuno ndindoga ndongori kuno saka ndinotenda zvikuru ndinotenda tinotenda ipapo nemashoko amati pavo muzukuru makamira sababa nenguva yamati pavo nekutenderawo kune vamwevo vekereke tichibva ipapo vanhu vamwari tinokumbira sekuru vomufi rugare kuvana vamwari ndinotenda ini ndindakamira sasekuru vomufi ndiri muzukuru akasakatika mogeni ndini ndakamushengeta kubva ari grade 3 adzidza padhayadhaya kusvika akura saka ndakutenda kunichengetera kwamakata muzukuru wangu wedu nevose vauyawo pano handingarami nchiredzwa nguva nekuti nguva iri kufamba nhai ndinotenda namashoko mashomani kundishe maoko amaita avo amen tichibva ipapo pamashoko atinokumbira mbuya vomufi vatipewo mashoko kureva kuti mbuya tinokumbira vokwana baba vokwamogeni kana vasipo mbuya vokwamai nhai vaita mangange apa mbuya sumukai makasununguka kana varipo ndinokutendai hama dzadiro mose makaungana pano chinopa kuti muungane pano rudo takaunganira maisanje tinotenda vanhu vatakagarisana navo uyewo vamwe nemota yamotozvai plus kunechigoro iso tanga chingova vanhu vanga vachingouya kungomukawo tingoti maisanje asi tisina chekubata kungoti maisanje zvinhu zvadini ko nhasi wadini zveshuwa zvaisekesa uri kupemha mari yekuti ati chero iro bhora isitaitoti isununguka uende kune vamwe zvogaramba ukazvivharira dai ko zvino mwedzi 2 kana takatarisa mogena shaika dai aingomuka akazvivharira mumba umu dai pane chinhu chakabuda uye tinotenda hakuna kunonzi vanhu munonyanya kuda kufambisa zvinhu kuti hoyo waenda kuMTC hoyo waenda kuzanu izvozvo munozviwanepi vatungamiri vacho havambozvidi nhasi vaungana pano vatikutira kuti muzukuru wedu adini achengetewe ini ndinotenda nebasa rakangonaka naiyo netball club iyi rambai makadero vamwe vanti unonodziswa chihore kunodini hezvitadzidziswa zvo zvakanaka ndiani mwasiri wenetball pano unoti indauya nechakati pamberi nenetball tinotenda namashoko ataugwawa tichibva ipapo
tinokumbira vatete vatipewo mashoko kana varipo. Vatete. Ndinoda kutenda rudo rwenyu hama dzaMwari rwamakaitira hanzvadzi yangu yakagara nguva yakareba iri kukati yezvinhu South Africa. Indiri kwangu kwachivi. Kune vamwe vakashayikira kumashure kwake vakashayikira ikoko asi vose vaiuya vachiri. Ikati ini mwana wamai vangu wamboitawo kudini asingadiwo kuti asvikewo mukati nenzvimbo inoti achinge. Asi Mwari vakapindira. Ndinokumbira kuti wese akaisa ruoko panjodzi yangu Mwari ngamuropafadza mudziri. Tichibvapo ipapo tisingapedzi nguva. Ini mukunda undoziva kuti anga achifarira kuenda kwamai junior kuchikereke kundoka kune bhiriya yose. Saka tinokumbira ndoziva kuti mukunda anga achibata bhiriya nehoshono kudii. Shamwari yomukunda wangu yakanga achifambidzana nawo pane zvose ndira tinokumbira sawira. Amuchiona? Garangariwa na Jesu. Garangariwa na Jesu. Garangariwa na Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ajita Gaffa asisina nhama iwe ndowaone nhamo uri kufamba. Hallelujah. Kwai ukava une chimwe chete chaunoita mawako une chinoshamisa. Ndinotenda zvikuru sei vakabatsira paruoko rwamaisana. Ndinotenda venetibho vakanga vane rudo rwavakaita. Ndinotendazve vemota vakanga vane rudo rwavakaita. Ndinotenda vaisa chikafu chekuti tidyiwe mukati menyika ino. Ndingokupai chitsamba chekuti hamamudikani vane rudo paugiri. Guwa ukagara pamusoro pegomo rinonyora kuti 0 kureva kuti zvawataura hazvina matiro. Amen. Amen. Handi kwai hakuna akakwanira chokapfeka chakanaka chokapfeka gogo kushairira kupedza nguva pasipera. Amen. Amen. Nauya ndinozama kuisa chitsame tiri kuisa mhuri yekunzigara wamaisana. Amen. Handi rudo rwakakosha kuti mubatane. Rudo rwakakosha kuti mumwe chete nokuti hapana anogara pasi nekusingaperi. Karo mamunhu. Mumwe anobva naye akatepa matepe kuwana kutaura mukomboni. Yako nhama una kuipedza kahamamudikana. Vamwe vakafara vakapinda pairema paigosha asi zuva rekufa rinokwana. Amen. Kwai chero ukajaivha chero ukamwadora asi chimwe zuva rekufa rinodii. Saka madikana zvitende pauri kuti rudo rwako rwo rune idi. Varo mamunhu. Varo mamunhu. Vamwe vaindiziva kuti ndikadhakwa ndinodona. Vamwe vaindiziva kuti ndikajaivha ndaidona. Asi mabasa anoda kuchindwa neunhu. Varo mamunhu. Amen. Hazvidai kuti matarira pati ipi nzvimbo yatasvika noda kubatana. Amen. Amen. Ukaita rudo uchirwa kuti ugozotaura mukomo ndakaisa changu kureva kuti wapa usingadi. Saka kana wangotopa usingadi nhamo yako tonowedzera kumba kwako. Amen. Tinotenda nemabasa awira. Tichibva ipapo tisatanyanya kuenda kure kure zvikuru. Ndinoda kukutendai saura namashoko mashomane netibholi yawa ha. Ndinokutendai kumira kwamakaita shuwa dai mauyawo ndikakupai mutombo muwinewo timu kuti basa redini. Shuwa ndikamira nemunero waJesu ndinotenda. Tichibva ipapo tinokumbira bhudhi womufi vatipewo mashoko ndinotenda. Makadini. Tinotenda nekuungana kwenu kwamaita. Tendawo vakabatsirawo. Vakaita kuti basa ribatwe. Ndinangu mashoko ndakamira semukoma wake. Handinangu zvakawanda ndotenda. Tinotenda ipapo. Tichibva ipapo tinokumbira shamwari yomufi kana iripo rugare. Amen. Kana pasina shamwari yomufi tinokumbira munukuna atipewo mashoko. Ndinotenda. Muruka zvedhiro ndoda kuita. Pamusoro yevabereki nevauseve mwadi tu haindoda kutenda rudo rwamakangoitawo kuna bdzi vangu. Tinotenda nemashoko atapiwa nomuzukuru. Tabva ipapo tisingapedzi nguva
tinokumbira avo mashoko kubva kuna rigatipewo mukana tinoti muzukuru ripamwe anenge mashoko atinoda kutaura kumadzisekuru kwatiri naye saka muzukuru tinokukumbira zvepaground uye mbotiti didi zvishomane tifambe. pamusoro izvakare vamwe vatanzira ragara rakudzwa regai ndichitanga nditi ini vamuri kuona chokwadi vabereki ndiri chimwana chekumakumbokumbo uku asi ndiri wokwagogoza vana sekuru variko vana baba variko asi sezvandamboreva kuti handiri kukudza rurimi ndiri pano zvinoratidza chinyoro chakaipa uyezve chinonyadzisa kana muchitondiona ndinototya kutaura ndiri kunyara asi ndokumbirisawo kuti mungoramba mune mwoyo iwowo umwe chete tipedze basa iri. Ndinovimba kuti vana baba nana sekuru vachasumuka vachiuya kunzvimbo ino. Zvikuru sei mai vaMogeni vatambura zvikuru nomwana wokwagogoza asi vachasumuka vachiuyawo kuzosangana navo vachizadzikisa chivanhu. Tinotenda mazvita enyu. Tinotenda mabani mashoko akanaka mati pavo. Isingapedzi nguva ndozvati mukunda wamupangari yangu akatungamirira forosi kuivhange nomuzvati kana pari pakukwama ndiwo nyaya kumazamba rako. Tinokumbira mai vekuchechi vatipewo mashoko. Ndinotenda. Mai vokuchechi. Haleluya. Mai vachitanga zvavo mai ebendi. Mai ukaona mai vachinzi nababa vakatanga kurova kubhara 4 kureva kuti havana mwenje wokuti vagona kuita mukadzi wemumba. Ameni. Dzimwe dzimba tinoputsana maoko kana nemiromo nokutanyanga miromo. Ameni. Now iripo iri kukushamisa kuti vana vakutenda vati vacheme namaisani. Amen. Yakashoreka asine rudo. Amen. Saka paunoona matenda notsvaka chechi ine rudo nozochemaona muparema. Amen. Usaenda kunamata chechi inotsvaka kuti une hembe kana kuti une chii. Enda unotsvaka inogara pavo. Amen. Nokuti ukarova suti uchienda kunoonekwa vasingakudi panguva yekutambudzika. Zvoro tinotamisa nguva yako. Amen. Na uenda zama kukudza ndeyekuti katava pakati penzvimbo ino tichinamata Mwari mukati matinonamata tinotaura kuti harime musaputse sungano. Amen. Sungano inokosha kubatana sezvaita venetibhuru. Kana isiwo makereka tizvigoni. Amen. Atina tinogona kunyeya nokutaura zvanga zvakabudira. Amen. Ndataura ndikati muromo ndimaekta asi chokuita usina. Karoma munhu. Chero munhu akaresha sei wakamutadzira regerera zuva ranhasi. Amen. Ukaona watadza kuregera mangwana teti baba pako chikona kuvigawo mwana wako. Mimisha yatinobva mune zvako hakuna musha usina zvako. Amen. Nokuti mukati wanga achinotsvaka kuhura kugemu iwe chako chaunoita chinotarikwa nani. Faroma muri. Amen. Ndinokutendai vanhu vashe. Ndinokutendai. Ini kuna yuthi yangu yandoda kuti muone muri kai vana baba muvaimbira kangwe vako kuti muri vana. Andi vana baba. Munongovaona vakatoshota. Ndiko kubata pamari kuri pano pauya. Ndiko kubata pamari kuri pano pauya. Ndiko kubata pamari kuri pano pauya. Hazvinei kuti wapinda mubhawa, hazvinei kuti waroya, chakapako pakuvigwa. Faro mamuri. Zuva rakuungana kwavanhu kureva kuti tinokubatsira panguva yekufa. Faro mamuri. Hazvinei kuti mavana vakasunga arifani kana kuti achienda
yako chinodiwa inauya kutsvaka Mwari varoma muri nauya kutsvaka Mwari nasikreti yekuti umwe naumwe une waanoda pakunamata varoma muri inokutenda ndinotenda mashoko kubva kuna mai vokukereke nhai tisingapedzi nguva tinokumbira baba vokukereke vambotipawo mashoko tichibva ipapo pababa vanotipa mashoko vokukereke tinozokumbira kansela votipawo mashoko nhai ndinotenda Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Regai titange kutenda Mwari vakapinda munjere yemunhu vambotanga vasika munhu nemufananidzo wavo ndobva vazopinda munjere yemunhu yakakonzera kuti nhasi tiunganise zvatiri. Amen. Hakusi kuziva kwedu kana uchenjeri hwedu uchenjeri hwedenga asi hwakapinzwa mumunhu kuti munhu agozounganidza vanhu. Haleluya. Amen. Tichigozotenda utungamiri hwatinawo kubva kuna kansela kubva kune vese vari pano netimu yainda nebasa. Haleluya. Ndigozotenda rudo rwamaita hama dzinodiwa. Zviri kureva kuti mukuungana kwatinenge taita hanzi ramangwana iri hapana anoriziva. Ramangwana hapana anoriziva. Ndosaka zvakanzi usaronga kana usafunganya nezvekuti ndichadyei, ndichamwei kana ndichaitei. Haleluya. Hanzi our tomorrow is not certain. Mumwe mwana akaudzwa nachiremba kuti mwana uyu ane kenza, upenyu hwake hwaushoma shoma. Ari kuchikoro aiti akapuhwa test aibva anyora ipapo musi weFriday, iyo test ichidiwa musi weMonday. Akabvunzwa kuti nemhaka yei aiti my tomorrow is not certain, kureva kuti mangwana handikurudzira kuti ndinenge ndiripo, saka ndati ndigare ndazviita nhasi. Haleluya. Saka tese hatiitei zvatinokwanisa nhasi nekuti mangwana hatizivi zviripo. Haleluya. Ngatiitei zvatinokwanisa nhasi nekuti mangwana hatizivi zviripo. Uchenjeri hwatinahwo isusu tinoda kuita uchenjeri hwokukunda Mwari, asi isusu Mwari ndiye akatisika. Saka hama dzinodiwa, dai tagona isusu ngatipfugamei tichiudza Mwari zvinotinetsa. Takasikirwa kurehwa, kushorwa, kutukwa, chero kurohwa chaiko. Amen. Saka ukaona warehwa usaite hasha, fara kuti zvakanzi zviriko. Ukaona waitirwa zvinokurwadza, iwe chiudza Mwari kuti zvaita zvandorwadza. Ndokuti isusu tigova nerudo. Ndosaka ndaimba kuti rudo ngarugare mukati matiri. Haleluya. Tinokutendai mose maungano. Tikapedza kuva vanhu vaMwari tichikurumidza tibetserane naye. Ndofunga pakansila kwaye vasara uko ndandakushiwa, saka ndo achinotipedzera mwe basa. Saka ipo zvino tinokumbira kuti pane zvose izvi tinokumbira dhiraivha watakabva naye kubva kuHarare ambotipawo mashoko paviri hwenyu. Dhiraivha tipawo mashoko yenyu kuvanhu. Ndinotenda. Tinotenda tichipedza pano tinokumbira vamufundisi nevamwe venyu vekereke mopinda mba motitirawo muna Mado pamuzukuru wangu, then tosenga bhodhi yomuzukuru wangu toisa mota. Vazhinji vamwe tichasara chibetserana pakubika pano, asi vamwe toenda kopedza basa kupi. Ndinotenda. Ndivo ndine bhana rangu iri vana baba nana mai. Mwana wedu namagareti amotete vazamukaona. Manzwisisa. Mwana wavabereki. Ndati mwana wenyu taona kuti hamungamuoni bhodhi nezviripo titi tinoziva. Saka vanoda kumuona mogeni ndiye. Vanoda kuona mogeni. Ndiye mogeni wacho. Saka bhodhi hatitorina kana makatarisa kuona hazviiti kuti timuratidze. Tinotendai. Saka vana baba.
Yeah, atokata. Ah, panapa unozombomhanya. Ayo, hapana politics.
Ndokumbira muchemo murefu. Chakukumbira vamufundisi vachipikira munamato tizorodze muzukuru wangu naye. Ndinotenda saka vamufundisi tokumbira munamato. Vane maheti vana baba tokumbira kuti mutibisirewo maheti mumbotsawo nezuva ndatenda. Akupota mupeuso wemunamato. Vari baba ndikutendari. Abati nouya nawo mudzimbe renkoso hwenyu. Zvinotakuisa mutumbi wake munzvimbo yekumuradzika yatamugadzirira. Saka naizvozvo tinotenda uvepo hwenyu, rudo rwenyu. Vaimarambawo makatichengeta isu vanosara. Nyaradzai amai vake, nyaradzai mhuri yose iri pano. Mbiri yenyu ngaikudzwe Baba muzita nemuropa raKristu Jesu. Amen. Kugara kuvana vaMwari. Tinotenda vamufundisi matitira munamato saka tinokumbira vana baba muchigadzika mutombo mugena achizorora handiti vanoimba chitiimbira saka patinopedza zvimwe zvinhu zvose handiti ndichakupai mukana nokuti pane pandariswa muteregerere pane mamai netibhonda wasoti pai vamboona nguva vaviri vambodini vambotauravo naye topedzegwa basa totakansila ndatenda Jirakachinetsa kuzvibata wozopinda pamusoro usaijira jirakachinetsa Rugare kuvana vaMwari
tinotenda saka iko zvino vashomani vachataura vachibvira pamusoro pani pamogeni semunhu azorora nhaye ndinotenda topedzisa basa ripamwe tose. Ameni. Hanzi munhu anozvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika. Amen. Ivhu kuivhu, kurota kurota. Haleluya. Hama tinokumbira vanoda kukanda ivhu munouya munogora ivhu. Vamwe vanoenda kukabatwa foshora vamwe vachiva nekuno mukanda. Ndatungamira Karaine dare, ndatungamira, tungamira, Karaine dare, ndatungamira, Karaine dare, ndatungamira, tungamira, ndatungamira, tungamira, ndatungamira,